Zimbabwe muri kuzviona sei? Hey, oh, shall remain. Oh, yours truly miss a one blow. Foolish government, yeah, me raspi. Urumende yemageva, akatumira mbava. Urumende yemageva, tiri kutongwa netoti. Emerson uri geva, takatumira mbava, geva. Matoti, urumende yembava, tiri kutongwa negeva mbava. Toti, takatumira. From bad to worse, tishiva kuna baba bona. Unogona ona DJ Woli Makadi Kwakadi Kwakadi rega ndingoti gaga muchidimbu chidoko chandinacho. Because time matters according to the plans of the day. Yeah, it's some points because tinenge tiri vanhu vedu vari kungotaura vasina kuda kuzikamwa nenyika. So at some point matauriro edu anoita sekunge asina batsiro whatever plan inenge iri into society. But DJ Woli, people need to understand kuti as a true Zimbabwean who is suffering ari munyika yeSouth Africa, inova nyika isisina zvinobatika zvatinoona. We are even struggling to feed our families, not because we are lazy, but because things are tough. But that's not my issue. My issue is more concerned kwatiri maZimbabweans kuti tichamuka rini varume hama. When are we going to wake up? When are we going to wake up? Tirambe mabatirwa atiri kuitwa nechinhu chinonzi ZANU-PF. When are we going to wake up? When exactly are we going to stand with our feet? Tichagona kusumuka rini uye tichagona kumira rini netsoka dzedu? DJ Woli, it's so sad kuti bhazi rinobva kuCape Town. Some of us tine zvikwanisiro zvinodiwa zvese. Luggage yatakatakura yatinayo, zvinhu zvatinazvo, they are not stolen goods. Zvinhu zvatakatenga, we've purchased those things. Tosvika paborder Sunday manheru, torara hedu paborder, tomuka Monday tichiti takuenda. Takasvika paborder Monday ndokumuka. Monday takamuka tichiti takuenda kuZimbabwe. Tuesday we were supposed to be on our destinations. Surprisingly tichisvika paNgundu totonzi hanzi Zaki yakutotibata. Hakuna bhazi rinofanira kubva South Africa rinoenda kuZimbabwe zviri free. Hatifaniri kubuda muborder freely after we declare our things, after we paid everything that's needed to be paid. Hakuna bhazi rinofanira kusumuka kuenda kusvika kuHarare. Right now tiri mumasvingo. Since yesterday takazadzwa mumasvingo, and takazadzwa mumasvingo tiri paZimra. How many borders are we supposed to go through? Bridge border post. The South African side, all our things are cleared. We are okay. We are good. To the foreign land, we are good. We are cleared. Okay. We've been given the green light to go because they saw that everything we have is not stolen goods.
We have nothing which is bad in the trailers, in the buses. Everyone is cleared to go to our destinations. We are supposed to be happy when we cross the border. South African side is the one which was supposed to hold us and take us back either to Messina. But no, they said no, everything is okay. You can go to Zimbabwe, to your home. There comes Zeki. What is the real reason of Zeki in Zimbabwe? What is the real reason of Zeki in Zimbabwe? Zeki iri kuita nezvei muZimbabwe? Iri kutsvagei murodhi Zeki? Which is supposed to be sitting up there ichiona vana Chivhayo vari kudya mari dzenyika, yovabvunza vana Tagwireyo vakwesena, vana Tungwarara vokwesenwa. Asi Zeki iri kudzoka back kwatiri isusu tiri kutambura. Yobva nesu kwangundu kuenda nesu kumasvingo. Right now mukuru wavo ari kuti ari kukwidza fuel up to $3 something. Havasi kumukwesena, havasi kumutsvaga authority ari kushandisa ari kubvepi. But to the suffering, the last suffering Zimbabwean who is suffering a lot, ndiye munhu wavari kutambudza futi. After I have suffered, kuti ndiwane whatever I have for my family, ndosvika futi ndotambudzwa. What exactly is happening? Why are we so quiet? Isusu maZimbabwe. Sei tisiri kugona kuzvimiririra? Varume, it's not easy. It's not easy. Kuti panzvimbo panoita mabhazi ari more than 10. Varume tirimo toramba takapeta maoko. Chii chatiri kumbonyatsofunga semaZimbabwenzi? Chii chatiri kumbonyatsofunga? Honzwa rimwe richiti hanzi munhu angagwari kushanda stereki regai timupe dzimwe 2 years. What for? No man. I think DJ Holiday maZimbabwenzi vaimbotinzwa ka. Varume, hamusi kuda violence hongu tinozvinzwisisa, but hamusi kuona here kuti muri kuincitirwa violence makatarisa. Hapana chinhu chauri kuita semuZimbabwe chiri kungofambawo zviri nyore. Hapana. Izvozvi izvi mukawane tumari twako, unofanira kutotanga kubvunzwa kunzi wakaiwanepi. Havakubvunzi kuti sei uri murombo, vanokubvunza kuti sei waita mari. What kind of a country are we living on? And what kind of people are we? Why don't we see the bad things that the government is doing to us? Because chinoita kuti hatisi kuona the bad things, DJ Holly, ndechekuti we don't wake up. Tinoramba takavata takasadza mumukano. I thought we have suffered enough. And this was the right time to fight back. Unonzwa rimwe richibudikira pajekerere richizviti anti-presidential criticism. Tomusiyawo ofamba mustreet munhu iyeye. Rimwe roya rozviti we are presidential mafia. Tovasiya vofamba mustreet, varume hama. Out of 17 million people, how many men are we? Look how women are voicing. Hapana kana murume ari kuvoisa. Chatakagona kuita kuvoisira Chamisa, kuti dai Chamisa ataura. What do we want Chamisa to say? He are an opposition figure. Chamisa ane chekutaura here kuZANU-PF. He asiri ZANU-PF member. He is not a ZANU-PF card carrying member. He is an opposition figure. Chatinoda kuti ataure pamusoro peZANU-PF chii? Zviri kuamendwa neZANU-PF hazvisi kuamendwa munyika, zviri kuamendwa muZANU-PF leadership. Saka Chamisa anofanira kutaura chii ipapo? Akatengwa nani? Ndimi remakampa mari yacho emaZimbabwenzi muri kuti akatengwa. Guys, we need to fix our country, not to wait for someone to come and fix the country for us. Ndo pavanozodzoka voti chinhu chedu.
chero ini ndikakugadzirirai nyika iyoyo ndikakunda kuigadzira ndirongodzoka ndoti chinhu changu nondi ndakachigadzira. Isusu tine chinhu chedu, ngatisumukei varume. Kana tichizoziva inonzi hondo ndo yatitori, yekuti unorambidzwa kubva kwauri kushanda kuenda kumba kwako. Aumanaka woradzikwa mumasvingo wasvika muZimbabwe, wasvika mumba, imbondiudza kuti vanhu vanga vachifanira kuburukira mumasvingo, bhazi rabatwa ronzi muZimra, wotogarapo. Because ukangosiyaka zvinhu zvako zvinogona kurova. Varume, maZimbabweans, we have to wake up. We have to wake up. DJ Holly, dokumbira audio. I know sometimes I'm sounding like someone asina kukwana, but the reality is there. Chii chinonzi Zaki muroad. Zaki iri kutsvagei muroad. Who officialize it kuti inge iri muroad? Zimra chaiyo inowanikwa paborder yobuda. Zaki iri kuwanikwa muroad inoita nezvei? Why are they tormenting us to this stage? Why are we being tormented? Mhosva yedu ndeyei? Kuva muZimbabwe ni mhosva iri? Kugona kutaura Shona neNdebele nemamwe malanguages anotaurwa muZimbabwe, is it a crime? Saka chatinoramba tichiti tine mutungamiriri chii kana tine mbavha dzakadai mhondi, varoyi, vanhu vasina moyo? He is the one who put this thing in motion. He have to dissemble it. Because hachisi kushanda zvachiri kufanira kushanda. Chakutoshanda kuvawedzera mari dzekusafa kwedu here varume. Vamwe takapotswa namapanga tichishandira mari dzatiri kuti tichiendesa kumusha. No man, this must come to an end. Zimbabwe, wake up. I am telling you. Izveni zvekuramba muchiti tinofirei, saka iko zvamuri kufira chii? Kana pachita more than 10 buses panzvimbo 1 nekuti Zaki yabata mabhazi, chamuri kufira chii? After mashanda matambudzika muri dzimwe nyika, moti chirega ndimbonozorora kumusha, still your journey won't be concluded on the right time yawanga uchifungidzira. Chauri kufira chii? Ask that question to yourselves. Muri kuti hatingambondofiri kuti Chamisa apinde mupawa, saka mofa here kuti Mnangagwa arambe ari mupawa muchitambudzwa? This doesn't make sense. Honestly speaking, this doesn't make sense. Chauri kumbofira chii uri muSouth Africa uchipotswa nemapanga? Hauna here hama dzakangourawa mahara dzisina zvadzatadza? Asina kana musangano waanosapota? Hauna here hama yaisapota ZANU-PF ichibva yangovengwa ndobva yaparadzwa? Vanasaruwaka vanga vasiri mapuppets eZANU-PF here? Where is he right now? I'm sorry to say his name, but that's the truth. Akafira kuti aiziva matop secrets eZANU-PF. Saka they used him. And vaona kuti tapedza naye, they have to kill him. Vana Elliot Manyika vakafa nei? Handiti kuziva masecrets eZANU-PF. Saka hauna chekuchi the reason yekuti unotanzi ndofirei. As long as you support or you don't support, they will just kill you. Saka kutofira kuti vana vedu vagodya zviri nani zvitori nani. Right now we are stuck tiri mumasvingo. Hatisi kutenderwa kufamba, hatisi kutenderwa kubuda mubhazi. Tonzi ramba wakagara ipapo. Why? No man, guys, no man. This is high time, Zimbabwe. We should wake up.